toda kuti titaura nechokwadi pava nedifference iripo pamusic iri kuridzwa izvozvi nemusic yakanga ichiridzwa kare kuti unotoziva kuti uyu ndimutukudzi ari kuridzwa uyu ndidemba ari kuridzwa uyu amafumo uyu but right now kuti tiende kumusic yesungura iri kuridzwa handiti unongona kuti magitara aida ungonofanana nanhingi edha munhu ari kuteedzera nhingi kana kuti ari kuteedzera nhingi kana zviri kuitika mungamponditsanangurira seexpert chinoitika nchoti ukauya nesound yako chinhu chitsva chese chinoda extra effort kupusha saka vanhu vakuda kuhwanda nyaya yekuti vanokopa munhu ka then vokurumidza kunzwikwa nekuonekwa vanhu votozoziva leta kuti tandifunga kuti ndiipopo asi popo alisi chimutema kuchinhoi chichichi saka izodzodzi inungo nekutya and izvo ndizvawanda bcause raino tikada kutarisaka nguva yekare John Chibado raidza Sungura but anga nesungura yake ino ukatarisa pafacebook page pangu ndakatomboita kaanalysis kekutsanangura kuti chaiita kuti gitara raJohn Chibado rizivikanwe chii. John Chibado aizivikanwa dzairidza maoctaves tereki airidza zvakati nezvakati chimbeto airidzwa zvakati yachichimbeti Sungura futi ikatorizwa nemuto wayo kusvika yatoo nezita ona then ningirini dembo anga ine yakewo but manje mazuva vese vada kukopa macheso macheso ane ma-ideas akaperfecta vapopulariza zvafanira kuridza best solo pamusic zvagara zvichimboita zvozvo vana nyaminyama vakambozviita pana akwira gomo chichichi vana pompofu vakambozviitawo but macheso akauya neimwe nzira yake ega vaiperfecta ende inonakidza ende is a serious stage performer and everything saka macheso munhu anotonakidza kuona achiperforma saka instead yekuti vanhu vakope the formula votanga wozvawo vambokopa iye vamwe vambotokopa nechirimi chake vamwe votokopa nevhoisi raJonas Kasamba shona yake haisi straight nekuti akabva kuDRC saka newe nemunhu anogona shona straight wautokopa zvese tikada kutarisa vese vakakopa bhozi macheso asiri wekutanga kukopwa chimbeto akambokopwa kwenguva yakareba apo vainzi vana Yambiro 6 Kings vana chichichi vachikopa chimbeto but vese vakaenda kupi hapana kana wani charamba chaiye akakopiwa Well, it's monosophical. It is what it is. We say it like it.